muchairo, dishi, Bugatti, musica, catero, comici, poto. Nhasi tiri kuda kumbotaura pamusoro pemimwe midziyo yatinoshandisa mumba medu. Mudziyo mukuru unofanirwa kuva mumba yese itauro remaoko, kuitira kuti patinobika, tichigeza maoko, tinenge tichipukuta. Tine zvakare ichi chinonzi sefa, yokusefa hupfu kana furawa kana chinhu chese chakaoma chinenge chichibikwa. Tozoita ndiro mbiri idzi. Iyi indiro yesadza yakatambarara. Iyi inonzi mbiya, indiro yokuisira usavi kana tabika. Ichi chinonzi ketero, ndeyokuvidzira mvura kana tichida kubika svutugadzike. Ichi chinonzi poto yesvutugadzike, poto yesvutugadzike, teapot. Ichi chinonzi komichi, komichi yokunwira svutugadzike. Ichi chinonzi girazi rokunwira mvura. Toita poto dzine paviri. Iyi poto inonzi hadyana, ipoto yokubikira usavi. Iyi poto ine mubato, ipoto yokubikira sadza. Iyi tinoiti pane, pane yokukangira mazai kana zvimwewo zvatinenge tichida kubika. Iyi poto iyi isina kudzika inonzi gango, gango yokukangira chibage, maputi kana nzungu, tichida kuita nzungu dzemutetenerwa. Toendawo zvakare pane zvinezvi. Uyu unonzi mugoti wokubikisa sadza kana kukurunga bota kana kupindura muriwo. Ichi chinonzi chipunu chekubikisa mazai. Hachina kukombera. Ichi chinonzi chipunu chekubikisa usavi kana kupakurisa usavi. Chakakura, hachidyiswe, chinoita chokupakura. Ndechekuti tikwanise kupakura. Ichi chinonzi chipunu chekudyisa.
chipunu chekudyisa. Aka kachipunu kadiki kekunokoresa shuga yedu, tsvigiri. Tinoshandisa kachipunu kadiki. Iyi inonzi forogo, forogo yekudyisa kana tichidya chikafu chedu tisiri kudya nemaoko. Toendawo zvakare, iri rinonzi banga rekudyisa. Kana tichidya neforogo, tinodya neforogo nebanga. Izvi zvinoenderana pamwe chete. Banga rekudyisa. Asi iri ibanga rekuchekesa. Banga rekuchekesa ndorinocheka muriwo, nyama, zvinhu zvihombe. Haridyise patafura, sokuti ibanga rinocheka chaizvo. Tozoitawo zvakare chigero chemukicheni. Ichi hachichekese hembe, asi chinongoshanda mukicheni. Aiwa, tati timbotaura mazita ezvimwe zvinhu zvatinoshandisa muimba yedu. Tatenda.